Oh my word. Vaomana iyi ndinoitira murima ndakavanda video iyi. Nokuti ndichotsikwa mugadheni wevanhu ende ndichatukiwa zvokutukiwa zviya. Asi mai wekani, regai ndimbobvunza mubvunzo nokuti mwoyo wangu uri kurwadziwa video iyi. Ndiudzeiwo kuti vana vedu kana vakuru vacharoorwa nani. Imbondiudzaiwo vasikana, vana vamuri kurera vanasikana ava vacharoorwa nani kana vachinge vakura. Tinodawo kuzoona vakwasha, vaberesi vari kuda kuzoonawo kavakwasha vaomana vevana vavo. But yo mukati vakwasha vachawanikwa iyemi kana ndimiwo guys. Vanofanirwa vari mapotential husbands evana vedu guys. Kubva ribude kudai kusvika rinyure kudai vachingove pasocial media pamakuhwa kudai ndo number 1 vanenge vachingori makuhwa. Kana muri mukukomenda kudai ndio vanenge vari number 1. Naiveduwe chichapinda matiri vanhurume chiko vakwasha chiko. Naiveduwe mapindwa neiko. Ukaona murume ari pamakuhwa panokuma every pese panoitwa makuhwa, pese panotukanwa vanhu, pese unoona varume variwo number 1 vari kukomenta vari. Unotozvibvunza saka varume vedu vacharogona nemangwana. Ndo type yemukwasha yachoda here yekuti anenge achipinda mumba achiteerera makuhwa, achiita makuhwa emufamily. Imi vanhurume ka aiwa imbogarai pasi mufunge zvakanaka, imbogarai pasi munyasita introspect manyanya. Ndimati vakuru vemakuhwa kama mastreet umu, vakuru vekutuka mastreet umu, vakuru vanhurume vedu regai ndikudzei. Varume izvozvi uchaona uchindituka vanhurume regai ndikudzei. Chiri mukandituka newewo ikoko, chero kati chinewewo, chero kati kudii newewo ikoko. Varume chaivo vari kugwa hondo vari kuUkraine ku. Varume chaivo pindai mundege makanaka kuUkraine munogwa hondo. Kwete kuda kugwa hondo dzevanhukadzi pasocial media. Vanhurume unoona murume akakwinya bhurugwa kudai kumisa zvindebvu kudai ari timu ningi. Uye donti uye bodo akakunya bhurugwa kudai mai mwana timu ningi munhurume yeye. Amai kumba kwaita kamirira usavi baba vapo. Baba vanenge vari kuteedza makuhwa mastreet kuita kufamba nebhora remakuhwa mumasocial media. Vamwanaka aiwa Jehovha Mwari dei machiitira nyashaka. Aiwa vamunangagwa takwana. Aiwa taabho vamunangagwa.